uni mwana wakaningu anurapa siniwo mari kaningu oyo rapa vana kaningu arapa vana kaningu vantu vense vari kumui nevari kudzimba muzani mutinoenda munotaurira 1 November musi wa 1 November tifurani muntu muba sekuru vanenge vavhara matare tisakuramira December tozoonana naDecember mukuzviona ndani muzviona sei zviri mwino one zvakanaka here vakadaiwa December mais tinachitambira musatovhura tidya ng'ombe tichifara mais vanhu vachifara chidya nyama yemombe doro muchidhakwa asi nyamayo nyama iyoyo kwete yakutaura naye kumuika haisi yekuenda naye kumba takura mazvaka naye kumwiko takura naye kumba unzasudza naye kumweko unogara wachimbobudisa mweya ndekujerepo pano iwe uri taniwe wakadiko mzukuru wangu bwino zvakanaka iwe iweyo mzukuru iwe ndakakukata iweyo ndakakubata kamzukuru ndizvo one ndizvo here kana daiwa chadidi shuwa iweyo ndikukumanikiza kuti taurira zvandikufuna one ndikukumanikiza kuti daira zvandiri kuda here kana daiwa chadidi shuwa iwe nduzembo ndiudzewo mzukuru wangu mangwara mushonga paudaenda panyumba paukaenda pamba katenga mangwara yako wewe unotora mishonga yako iweyo mtsikana munhu wechidzimai kubwera nawo mangwara kuye nawo mishonga iwoyo chera pamui pako cherera pamusha pako kuika pakati pamui kuisa pakati pemusha maomwe chebese mangwana makuseni uri pakati pausiku wewe pari pakati peusiku ana akatanga kumenya ana yako akatanga kurova ndizvo yamenya hana yakurova yakarova yarova yamaliza kumenya yapedza kurova yobvadzamo mishonga yangu atatora haisi right vapita obva waenda fukura tomate svipira tomate kutenga mangwara yako tora mishonga yako iya ikamborosa kuisa muhomwe chokera mai chokera mbichana kanda mukapoa obva waenda unokanda munhuisi ndikunama kunyepa ndikunama ndikunyepa iwewo mzukuru wangu mukoma wako iwewo anga ari muprofita iwewo apatsvagawo zvakewo netakoyo tandimu netake nezvakoyo zvakunaka zvabva zvasangana zvachibva zvakurirwamo zvake ndobva zvakurirwa vafiseri iye abva afa ndikunama pomwe kunyepa futi iwewe chiprofita munhu anotsvagira mangwara munhu anotsvagira mushonga chiprofita kodani komokaita toto saka sei mukoma wakaidaro uchiona dani abwino iwewo muzukuru wangu nekukate bopano ndakakubata panapa fika kumui kusvika kumusha zvinofana tichosewe kuti zvinhu zvinofana kuti zvibviswe kureva ndikuchita kutaura kwandiri kuita kuna kamwana kang'ono kune kamwana kadiki kangaswa namangwara kakakanganiswa nemishonga kankani amaso maziso akasikuona mwana wani mwana wangu iwewe nkani nawi pakatenga mangwara pakatora mishonga ukaenda nangazi wako muri wawiri wakaenda nemudzimai wako muri tuka wambezesa mukapaswa mpiko wapiwa mhiko iko mpiko makazitazirira mhiko makadzitadza fika ngazi kusvika mudzimai wako akafa ukuzviona sei izvi ndikunama pomwe iwe ndikunama ndikunyepe muri kutondiudza izvozvo mhiko dzacho iwewe
Iwe mzukuru. Wafika pamunyi. Ndasvika pamusha. Mwana wako uyu. Pai chinhu chosewe. Baba zvinhu ngazvibviswe. Iye kutenga sano. Iwo patora demo. Tananisa mabasha. Manyisa komara na mtemo. Kura ini mangwaranga chosewe. Sura ne mshonga yangu. Ndikunama pomwe. Kunye pafuti. Iye watutapasana na sano. Ana manyisa ne demo. Ula tumanitema nkwale mubane wewe. Kuti yo ne mshonga hivi. Baba bunzeni zulatia kunama one. Saka bunza popo wako tezvitaura sekura kunyepere kana dai. Baba zvitaura sekura kunyepere. Iwe. Apa ndikukumanikiza one. Apa ndikumanikidza here kana dai. Uda tinjimare. Unati zvipere. Uchinipasa. Menyalimbira. Ndinamo mafara ndire manje. Ndine zvimwe zvandinati ntaure manje. Ima kutsurewa. Mbomira usunungura tori. Ndina numero dzikusokoneza vantu. Ndine nhamba dziri kubira vanhu pafoni. Dzikubira mbo vantu. Vanhu vari kuisendeswa mari kusiriko. Achiti nditi ukanengo. Achiti ndini sekuru kanengo. Atenga fesi yange mubama. Atora fesi yasekuru achitaura. Muleva ndikuchitawo. Kutaura kwandiri kuitawo. Vantobwerawo pano antuwo. Vamwe vacho vanotouya panapa. Nditenga pikichori ndichirewa. Pikicha sekuru achitaura. Vakafika kule basi esa numero zile. Vakasvika kuyo kuoisa sekuru apa then oisa nhamba pazasi pacho. Na. Vakubera vantu. Mukuchiona tani? Bwino. Tani numero zacho ngo numero dzemasosi. Tererai munzwe nhamba dzacho idzi dzematsotsi acho. Tanizira. 0776 639 323. Anza pamwe. 776 639 323. Zimwe pamwe kutanga idzi. Vamudzi bata 0787 383 119. Ndo numero dzematerko. Ndo nhamba dzematsotsi. Vaika pa Facebook pale. Vanotoisa kwa sekuru. Nditi ukanengo manje. Ndo sekuru. Ukamfonera nguza kuchipinge. Ukamfonera anokuza ndiri kuchipinge. Ukamfonera pamwanza akatumira kwa bili. Watumira mari. Akapita fidelity. Kuti achienda manje fidelity mari. Wochiuya panapa wakuti ndakatumira. Mapezesa. Numero dzematerko idzi. Namba idzi dzematsotsi idzi. Mapezesa. Madzisisa. Mbara ive patale vetu. Apa kutaura kwataita apa. Uchamva mawa pomwe. Untonzwa mangwana ipapa. Aika dzimwe numero pomwe. Anochinja namba idzodzo. Oisa futi dzimwe. Mapezesa. Numero dzatu mudziwa manje. Namba dzasekuru munodziziva kai. Kuna na single sim. 772 965 955. Unofona ne video call pa namba iyoyo. Mapezesa. Ndio unaona sekuru ndio phone ile ya sekuru. Hii namba hii. Mumwembo muntu. Anditika. Ize 7. Bwera mafupi msikani. Bwera Nesi. Anesi, ambuya Nesi ngabwera. Bwera yangano. Right. Tarisai kuna idzi namba idzi. Ana madzona. Idzi ndo namba dzasekuru idzi. Mukadzifona kumakozi munodairwa nawakomana. Ukafona video call. Anditika. Ndio paunotaura na sekuru apa pa namba iyi. Iri pamusoro ina 955. Ndio sekuru yanogara achitaura kuti namba iyi kana uchinge waisa mari yako usati waisa mari yako unotanga wafona na video call wotaura nene wondoona kuti ndini here wautaura naye ndochikuti chiisa mari handitika ndo namba inoiswa mari yangana kamera kumenya mutsana uko handiti amenye muduri iyi 776 iri papa iyi munodairwa kumakozi ine WhatsApp but unodzokera futi ukada kufona unodzokera futi ku 772 ina 955 kuti uone face yasekuru kuti uzoisa mari ndizvoka ine WhatsApp but pakutaura unoenda ku WhatsApp ku video call ye 772 ina 955 kupedzisira ndio unoona face yasekuru uzoisa mari yako ndizvoka kwetembo wewe kwende kuti wa telefona pale kototi iwo wafona paya ungofona na muntu ule ungofona na munhu wacho akungaika numero wakungotokanda mari yako ipapa mumwe zvadazichitwapo mumwe zvakazoitwa mari adaenda kuchivu patakaenda kuchivu apa yatu akatodziva kuti apita kuchivu akatoziva kuti sekuru aenda kuchivu ndini tiukanengo ndini sekuru kanengo ufuna kuyangana uda kuona ika kumaziro apa amuisira kumadziro tiukanenga anja antu
Kose kurano chikawane kuti washifuna kuzona numero dzanatanisira idzi. Mazvinza namba dzandataura idzi. Dzamatero kwefefe. Dzembavha dzandataura. Dzembeni. Dzinyore pasi. Mukafika muafonere munhu pa WhatsApp. Mukasvika motoda kukuona kuona ranchina kuona zvaanoita. Mubachida nduchidinja. Arikuzati. Fana kumuudza ndiyo kunama. Unomuudza naiwa mukunyepa. Mamba. Mazvinzo aka. Mutenge numero muafonere manje. Torai namba idzodzo mozofonera muone. Muzoenda kunama manje. Mozoti ari kunyepa. Menyani usifunga tuzangu. Jadi sure. Chabana nani? Chabana nani? Kosaka tani kushipa saka. Kosaka ilize kushipa. Ndela bore ripi kosaka. Rangua. Saka kukara musaka kuti chitedano. Ano mama kasona saka ere. Jadi saka chawan jan ima puno kaya kana kamera iwe yo funza madara ne funza baba yo chani kuti chini chinde chani baba pamsore chini chinde chani baba ndechani chadini sure mama chishatsa seiko baba iwe yo ko apa weda mtema na demo ko uyo ada mtema na demo lero iwe teteka kunufu tele uyo weda mtema na demo uyo ada mtema na demo achikuza timangwa chikununka chintu ichi ikani mas chikununka iwe weda mtema na demo wada mtema na demo kuchile wambo kuti achikuza una chintu wewe achikuza kuti yo une zvinhu zvakabata uchita na lero chamuza tani ngasi kumuti kudii mwana wako
What that? Chimuza kuti mwana wangu pa zvawaitaura ndizvo zvawaitaura ndizvo zvandikuona Revesa sekuru takati vatidetsere asi ndivatotidetsera kuti isu tiri upenyu konkani ya mwana konawo yemwana wemuzukuru maziso achaona andangozwa kuti zvodazva Sei baba muri kundipikisa mimi inini nemudzimai wangu atakazvara mwana sei muri kundipikisa nevanhu vese muchiti mwana uyu akazvarwa wakadari isusu tichiti hana kuzvarwa wakadari muchiudza vanhu vese muchiti mwana uyu akazvarwa wakadari imi mamuti handioneka zvava here makamuona sei ndakamuona akakura saka imi akuziva mwana kwangu kudarika inini iwe kwa mpiko yako inopasa kusaona kuti ana tingono ndia chani Santiu mpiko inompasa kuti asaona kuti ana tingono ala kupasa mpiko makapiwa nani mhiko yekuti amfana kuona mwana mudii muchechi ndiani kocha chinopasa kuti kuona mwana kochi chinoita kuti musaone mwana kana achinge abva muzva What? Kuku mwana wacho ndio kumengana mwana huyo makamona zvaro kwakaita ndakatomuona atochipo chai kupasa kulega kumuona chani chaita kuti musanomuona chi hapana chandakaona ngokhala tako chadidi sure saka hapa mwana wacho amsudzura ona mangala one saka mwana wewe asunungurwa ira apa nemishonga ikana dai ini ndokungira bueno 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 nyamara sukupa we alesa mafaraji uya ataurisa nyezo wadani ndati wati mvuru mondi sinungura sokuita kwamaita kuchaswa ndakakundira kwamu bueno muchindisunungura andichitene mburi yako bueno apa iwe wamanikizi wamba kuti tawira wamanikizi lero tidaira saka zvintu zvavani saka zvinhu izvi ndezvani chadidi sure adakupasa mbani akakupa ndiani zvinhu izvi mushonga ndakapuwa kwamahwenga amahwenga achari kupona mahwengo ari kupi ari ikokwedu kwati chadidi sure ukasaenda kwamuza ndiyo choda mpasa joipa unokwanisa kuenda nomuudza kuti zvinhu zvakandipa zviye zvakashata kati utsudzukana zvoenda ukampasa kana ndokupa chinhu ichocho woenda nacho unomupa kuti chinhu chako ichi mahwenga mahwengo apazoiti hondo nkondo yavana honde iri kuitika kuwana zvakuda kwanyiri ndoranote unapakana kuti zingasiwe wakabhadhara mari mahwenga ndati ndakamubhadhira iri chumi chuhadzizari manje igore riponi potatenga zvinhu izvi gore ripi rawakatora zvinhu saka ndo gore riponi saka iri nderegore ripi saka asina kara asina gara bwino wakarisana naro bwino wakarisana naro zvakanaka ndaingotsambira kuti apa una bebi apa une mukadzi bebi mune bebi wonoya kumba ayo wachadidi bwino lekatipe mwana wanga havarori bwino ndozvo zvimwe zvizvozvi inise kuti ndorwadziwa nemusana pandiri mana pandashando mani kukwanisa kuita mabasa anotorema ndizvozvi ndotekonzeresa mabasa ava baba avo panyaya yamataura yapamukuru zvabuda pachena zvakapane hanzvadzi yakauya akatotaura kuti baba ndanzwa kumweya kumaprofita kuti munoda kuurayiwa nabamukuru bwino saka manzi muende kumaprofita baba akati ina handiendi kumaprofita aiziva handikwanisi uyu akatsvaga jachi uyu akatsvagawo zva uyifika mwanzanje bvakurona mangwarani mumwe akakurwa nemishonga ima vafirisei muprofita vaapa muprofita ambesesi ndonkane ndachitika ndona inoitika ndikunama amborwatakini sekubvira yamo iwe iyo mzuru ndakutsvagira ngazi kukhala naye ndakutsvagira mukadzi wogara naye ndifuna umuda vedyo mwanzako akachemberawo mazera mamwe chete nomuda
Ausukufuna. Ukumuda here. Akusukira ndiro. Anosuka svika mumaplace achiwacho. Zvigopa mafuti izvozvo. Ndani kugara ndega. Chadidi. Sure. Kondeka kupasa. Kondeka kupa. Naye kupano kale veyo. Ndinaye pana. Ndimthanizi. Ndikudaidzi. Mudani. Bwino. Una mafano na taure. Ndaenda kubvunzira pamukomana wangu uye uyu wamakati anga akatarisana nedambudziko iri. Zvimwe zvinopinda kudaro. Wewe. Una mafano. Walalo lokachora ngoda kamenya bayo. Lowalo. Ndotombobata se. Ivanije. Ufuna wazirani. Ase unda tamzikero wangu. Ndaro sekunde kuchekera. Batika ndibasisha. Nyama. Upagere $100. Unobhadhara $100 pasi. Wafunga manje pana akulu. Wafunga pane vakuru. Wamvezesa? Upagere $100. Unobhadhara $100. Yavantu vese mwomowa wese. Baya amenyewe manje. Zvimare wamazi pakati $100 ukatanga kubhadhara mari uifuna kuita $100 unofana kuisa mari yangu izvozvo. Ukafika kumuyi ukasvika kumba wagurire mbuti ziwiri madhara unofana kuvatengera mbudzi 2 baba za kuwapasa. hazvina mhosva Kuti ifiti manje uloyu tifuna zvimare manje akuti zvipere kuti ivo zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. tabvesana kune manyambira lero. Sly Media TV, building bridges.